Chodza. Oh. Boy. Montero ndo Minox. Ah. Nduro nama. Chakato chaya. Apo. Mai muri pamvumvuka mai. Oh. Kuti chiwe. Imbopa bafona apo. Chi aito. Ndo vari kutumira message loading. Dempi. Zize. Grupo. Apo matsika kanasa. Ndakutsika tandadzoka ndongoona mamwe mavhidhiyo amwana. Oh. Madinga akawandisa sele kananga chibuda vana vose ndakangunyarira zvinhu. Siri mahadhi chayo. Born in Mbare 1967. Vaidhidha. 67. Saka tatiri paseminirins. Ndakafunda paJozi saka ndakafunda vaitsera. Ani saka primary ndokwatakakushanda. George number second pabirth certificate tatiri paseminirins. George number nandire mumwe munhu aindaraura hanzi chini andikaiti zirebhonzi ndikati ongorokere zibhonzi. Ndosaka uri zvauri izvi ndavazokuchekera. Akoramba uri Mbare pfungwa dzinoramba dzichita saivhurika kumbobuda kwaita uchienda uchikore kutauni wakatokuvhiringidza. Ngogara uri Mbare. Wakana zvakaitika paipai. Patakazoenda mafomu ani ndakadzidza pachirudzo. Tienda paRana. Ndipakatanga kuenda Yesu anatendeka munhu namaplacement. Pana hanzi Ash. Asha tamba robot serenge. Ndaida zvinotenda Asha Yatoripo. Ndomona mumavidhiyo. Weziko kuchechi wangu nogwamura Greshidani. Oh, agwamura Greshidani. Ndotaurana muna Franco kuti vakaenda kubhazi kwachingwa mavhetika. Asha kuti chechi ari kuda Greshidani zvasi pazvana. Yabona vazhiyo kuti hayi. Isati takungoka takamboenda takuramba tizviri Mbare munobata. Takazochenjera. But nekuda kwa Minox. Minox was my inspiration. I love him. I like him. He's a good man. Minox, I can inspire. Shamara Karazuka, he inspired me to the UK. But lifestyle yako ni moyo wako. Mutombo. Ahmed Minox muruma kanaka murumo. Uyu. Imwe tauri. But she Ahmed Minox. Are one day akatomondita achi ndiri kwangu kuyavozwa shamari modada. So. Akachenjera kamene. Nana skimbo. Masimba Diamond muna photo. Uyakari mtsaka unoza kuti uyakaya mtsaka. Pamera mtsaka. Watanga manje. Kwenda mperekeza kumba. Watanga. Ndakumbirwa nematija. Watanga. Matsaka. Pamperekeze kumba gara pasi. Pamperekeze kumba matsaka wamba. Na nyuteni vari tu. Ndiyaperekeza kumba. Yabezera tofesi yako ba. Atora kumba chivareza pachikoro paniki pachiro. But inini ndakaenza nanyite. Uri mombe kwandiri. Ndo66. Mudhara Nito ndiwa 68. Bosi vakavhikwa nehondo. Ani agara muchanjani kwe. Iwewe wakabva kumusha iwe. Iwewe. Bafemira 66. Chimudhara ichi. Echangundisiya negore mbisa. Ndo aitsira nevana vadiki. Patakakapusa. Avamanje blazi avaka takazoita bho vakatanga vachigara pana rubatika po pakona peparamira akati motaura yako iwe yangu vakazotanga vakazonoroja muna 7 gara pasi aunoroja muna 7 aunoroja muna 7
ndoba ndakazoziva kuti muzukuru wamike muntu kwausi muzukuru wamike muntu pakauya ningi mike muntu aitumirwa masongs nashuga mainoti urunzwa nashuga mainoti direct aigona machuni kakudhara uyu madhusa 45 uyu unosainozi devil speaking aigona machuni kakudhara mise paka ndatanga kuinzwira kuna uyu aine kuinamachuni makaseti machuni shuga mainoti akatanga kutinzwa namike muntwa sekuru wake mtsaka shuga mainoti naningina mike muntwa neuyu anonzani mundaraunda mwacho anonzani mundaraunda no havanyowana pane chimwe chimudhara futi setime yana mike muntwa aiwa kana pane kaunga mudhara futi kataingononzwa mupakoso vachiridza namike muntwa zvekunzi dhanzi rakatanga neafrica yewanebakwa ikweya isusu takazoritanga kurinzwira pananani patakazwira Mbare but vanhu vekutanga chaivo chaivo ndanamike mundu akaita mbiri bcause mike mundu aigara kuingrid apa chisekuri chake angane machuni kana kujena wakati anonzwa machuni angane heavywamziya mwe mufeso muna rubatika we tada kusvika pana mutombo paipe akabva kuingrid akati system so airidza rege music so wamuziya angane big sound system abva kuingrid so achiridza bhuka mamboda kusotoka iyo vaiterera ngoma pani munhu abva kupapi muda kusotokaangarimbinga music yaudarimbinga music munopromota vanhu anashuga mainoti akafa shuga mainoti ane 10 years 10 or 12 years bcause shuga mainoti atori nesong yaningi iye nafranki paul dance can nice without we I'm a sugar minor I'm Frankie yeah anotoimba zvezimbabwe kazimbabwe kanotopinda because of Mike unongoplata kwachibosaapanapikamkule makatarisa kusaidi munhu uyo ndakatidzidzisa kutiwaze music its mike mundu kandi kudzimarudzi pane kauka mudhara kanga karipo kakudhara futi ketime yeye yana mike mundu iwe kanombonyora maarticles muherald ndakakangana kamudhara ikako ivavo vari tundo vairidza rege music vari tundo kobva kwaita mukadzi wavo ficho aigara apavo ngakari mwana wasitsa kerina infact haava amai manje wakerina apa panext pa22 beda vakauya leta vakauya nezvimba nemacontract ile denis vazoya nemacontract kuti mapfuma aite bho kwaari sekuru wangu inini ndakatosumudzira rege muno muzimbabwe ndozvisiyasaka kuti mite majama inini vese mite zvimaloxis through my uncle mpesa wangu but iwe wanga wari mutsaka tsaka inana sekurongwana pane mari shamwari zvakangofanana kutambangwana asi plamizi vainakira musoro ngoma aiwa akawanda anotoiterero mafangiuswa kuna neroboti aiwa niteni akazongokwadzwa nekuda kusumudza masimbi makondidainzwa ngoma chamwari ngoma mamasu sekuru wangu inini hanza dzamai vangu inini but inini maimbo maisa vanhu kami
Esse gosto de afuna nega. Fez só agora. Another one's got reggae in this game. Changes my Hanzi Zimbabwe dance. But the Jesus não seja. As music, one's got boy. He's not got chacha. Saka staff mjinayo. Shani. Ah, my God. Uju. That it, you know, the degree. Mr. Farai. Na Mr. na Shambari. Iyo wakagara ka. Inini munhu andakaidolaiza. Munhu akatondipusha, munhu akatondipa mari kunotenga tiketi. Farai. Noti mari yekutenga tiketi. Mari kuenda uchispend travel agent. Akanditaura kuti unoenda kutravel agent yakati. Akanditaura kuti ukaenda kuCanada woita zvakati. Zvakandifara. But iye azvisiye manje. Panaka January February apa. Ndandinaye Farai. Wani wavamwanuka. Iye Farai ka. Farai neweka. Muri iko. Farai ya munhu wevanhu. Awa takambonetsana pakati apa takambonetsana. Farai rwako zona. Kule Farai soka. Ozi mzukuru nyidinga but ane stand ane imba muZimbabwe. Kwarari. Utambira mari utambira 75. Katayo. Utambira 75. Ndeka stand kako ikako. Ndakutyisa mari panapa. Kata. No dinner. Unapinda. Stand kwarari. Wanazvikwadzisa. Mastand ndozvatutoda izvo. Ndozvatutoda izvo. Ndozvatutoda. Ana mari madinga. Ndine mari yacho ndine stand kuno. Kuno kwarari. Ukanzwa ndege yinzi iri ku-upgrade kwa-airport kani. Esi upgrade wa imimi. Imimi wacho navuna mari. Memotityisa mari Totofonerwa nemaagents kuti hamusina kuona isisi ndisine mastendi acho nesisi kuHarare. Dhara. Vakauya anotsvaga inini. Ndosaka ndinawo madhara aya. Madhara angu but ka1. Ndofesa mafesa angu aya. France chapita na Minox mafesa angu. Sende mengu. Godfrey chapudzika. Mai manje amene kwakazotora anzi vakuzi Godfrey kutenge zvipaniki kutenge vakapombe Usatore. andikushora ipapa ndambobvunza Minox ndoiziya chinyani inzomuti Godfrey chinyani but ndoziyarelated Chinyani. naruzvitso mazvitso Nekamukatasinzukagara. Ndaudora muri vadinga kana ruzvitso. Kana ruzvitso ndimarizo mase mdinga. Muri vadinga aya. Vanonditsaga mabharanzi tu aya. pane mumwe munhu akaenda kuti ndikutadza kumubata ane favorite munhu wavo pane mumwe munhu anoafarira zvokuzvitu shamwari yangu anonzi blabiv ndokumufombi anonzi babana. This is my friend. chimufano chombare chimwe chinonakidza vanhu chimwe cheche unogara kupiyo ndinogara kunational but chinogara kunational iyoyo andogara kumbari iye ndiainibvunza ndikati ndomumwe munhu amurutaura Uchirutembere. ndobva ndirakidza Mad Minox good munhu Vakanditsvaga ka. anenge apika manje Vakauya kuno vanonditsvaga. Ndotora kubva madinga. Ndini kwachengeta kunoku. Oke madinga tu aya. Aya kai. Ngombane mari bari madinga. Let me tell you something. Mbare ndakamboibatana nabhostalo ndakatyiwa Mbare. Mbare yese kubva kunational kusvika ndikutaurira mari. Tichirova vanhu. Ndo mari ere. Inotaura zvemari. Mamisa vanhu. Tinoda zvekutaura mari. Mane mari zvinozimuda kutyiko nei. Tiwane mari yenyu. marebo handisona nokufara nevanhu izvi hapana mari achangoita violence mai manje takura. Mana nasekuru ka.
tichitamana namusafari muna 7 nana zvauya nana Manex ana zvauya zvaipa ndovanadambonena chisheru nana waipa kunzwa taitambira kuchita chisheru kumatererino wotitaurira izvozviwo mutsage wambota chisheru kumatererino munhu andaiperekedza kumbeyo vasakavawandisa inini Mbare munomukomo ndofunga kuti ne5 marodhi andisikaziva but the rest of Mbare kubva kuno kusvika amene unobuda kumunicipality ndoziva kuti murodhi apa nhamba yakati panogara nyingi panhamba panogara ndochitsaka ndotsaka wakaenda kuti wakaenda kutenwati ndochitsaka manje ndandinomofunga kuti rufesa ribowa kuziya next door ndochitsaka ukaonaka zvarwamareka uchinobuda nogara kwekwe ndozirani kutani ndaitonyera ndokutaura chamora ugara kuprazinda ina nditsage kuti ndochitsaka manje chokutsaka kuti nyingirira netei aiwa ndochitsaka muri matsaga madinga babavhai muri mufesi but apa wakadhibha aiwa ndochitsaka Utemba nani waya?